Panguva ino macritics at the ruling party ZANU-PF vaiva vachikondema the visit yakaitwa nethe first lady Auxilliam Mnangagwa after varesistiwa or vablokiwa kuti vanoatenda the Flay Summit kuUK, vakaonekwa vachinoatenda another summit kuDubai. Zandabina mashoko panguva ino macritics achitaura pamusoro that visit, vachiti that visit was fraudulent, kuda kuti akanosangana nema-fraudsters pakuti nema-cartels. Zandapenda mashoko anoda nyuko panguva ine ndoti subscribe or like on the bell icon. Majara Jaros anouya achireply to a post yakaita some time ago. Totanga tenda kune that post yanobuda nyora chiti next month Zim First Lady Auxilliam Mnangagwa will fly to UK to attend Flay Summit. Auxilia is on the Global Magnitsky Act, and in the past she had sent her daughter-in-law Leah to represent her in the US, where she is banned. Auxilia is involved in gold cartels and share corruption and posted those pictures. And now, Majara Jaros akuyachikomera pane that previous post achiti, out of shame, Zim First Lady abandoned her trip to UK but decided to go to Dubai to meet gold and diamonds cartels. Auxilia has been at the center of useless trips abroad, where she takes along members of her family, including daughters-in-law, Leah, Paraizo, and her brother's children. Ndomashwari kuda panguva ine vana Majara Jaros vachiva vachiexpose vachiti panguva ine kuchionekwa achiredirecta her trip panapa kuUK achinozonolenda kuDubai after ablokiwa kunoatenda the Flay Summit. Panguva ino taona kuti ma-citizens emunyika yeZimbabwe vari vachikondema a visit to Dubai, vachiona kuti kuDubai kunozikanwa kuti ndo kunongori ma-allegations kuti these guys ndo kwanoita ma-deals avo angava ema-minerals and the likes. And now tiona the current situation panapa we've seen kuti that tender yema-hospitals panguva ino iri kuonekwa kunzi vana Preview Group panapa vanonopa those tenders kune vakomana vari kuDubai. Kuri kuonekwa kuti kuDubai ndo kunyatso kubikiwa, ndo kurikuitwa ma-deals ose. Mbotidze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu muzamafunguro enyu, subscribe or like, chit on the bell icon.